Meje. Yeka. Kosi juice hanzi kone kupisa kurukuta kunzo. Haiwa ndokunzwa chama chapapata kashama imatopeka maziko juice. Achiri makuseni kana imede mandisiko. Kosi keti. Ne chimche mche makupeka mushena. Makwera zvakadzikama. Aiwa ndozvinenge zvichidikana Mwari panguva iyoyo. Unoita zvamwari. Vayo ka. Alright, ndombona collecta mari dzangu apo. Ambotora zvikwereti zvangu papa ndikwanise ndada kubuda ka. Ndoda kubuda futi. Ndapapa moti yakafai. Madimbomira kubuda. Kuti chimiri chinodyei. Iya kunoiwana kupindika ndikasaenda kunohoda. Rega ndi collecta mari yako. Yachibona. Ndakatanga ndaida utesi. Kupi konayo? Ndozoti ndinelakire mari zvekuti ndikandisvika nemi. Pamunhu wechikwereti akaona face yangu iyi. Anobva akubudisirai mari ipapo ipapo. Since ndakatanga business record. Pesa apa ndaidi kunyimwa ndozonyimwa nasi. Ichabasa uko. Asika kudzoka mende. Ndodzoka mai manje. Rega nditore mari yangu. Muona. Hey. Maskati. Uri manyira upi? Ndinorongadza hembe dzangu. Inanonga nachikuudza vani. Ora matwase masweetheart. Kuchiwe. Koenda ukhinywa. Rikandidzokera hangu ndonanika hembe. Ndodaona dzani. Vai. Atimupina mbedroom ngatimurwa chikwiki. Ndichiri kumbomanyisana ndodaona uyu. Handisi kwanisa pari zvino ndikabatika pamusoro. Vai. Aiwa ndodaona hembe idzi dzinomba. Vai. Pese. Takuramba chimwisana naro pese. Why you play hard to get? Saka chiende ichi. Mira. Tisibiri. Mira. Cheko, takamira wani. Ngasakamira wani. Kurathathu ke. Mira. Andisizwa mushe. Chi, urikuzwei? Ndine infection. Nditwa ndikuti andisikunzwa mushe. Soma. Ndemambo mimi. Fine. Mira nikani. Aiwa, tozoswera next time. Mira. Inoda kunyengererwa pese wewe. Wada kunyengererwa mazuva anati. Kupfeka rudzi wakati mapfeka sore ini wewe. Vai. Tiri tu munobumba ndizi. You unozoti nokunda vai. I told you that I love you. You know that I love you, vai. Saka. You this day infection. Look, you know I know. You know. Saga, be Saga. Wala kani. Ndikutoro ndine infection. Tony. Sasa ine ba. Urundi chita. Aiwa. Saga wewe wani infection. Hapana. Ndada kukubvunza hiyo. Urundi chita. Aiwa. Ndada kukubvunza kuti yakabvepi because Urundi chita. aiwa. Mudishita.
Why are you running away from me? I'm not running. Huh? I'm not running. Why are you running away from I'm me? not running. Where are you running to? I'm not running. Bye. Rukuya built. Rukuya. Ren, Rukuya. Huh? Okay, do mas kanda. Okay, shatanga wa ID yangu. Nganda wa chochote changu. Ndio nako ni tamari yangu sana kanda wa ID. Wakangana. Oh, ndakurangani. Wakangana ID. ID iri mu advop center. Mira, wachina shimanas. You're looking so beautiful. Yeah. Wakangana. I can do. Baby, I better go tell you. Kochi. Zikuna tuwa shupa changu ndanuka I am your babe. husband. I am your husband. But oh, she too bad. She too bad. Utanga kuhuta utongo kudedera. I'm your husband. Beautiful. That's she looking so beautiful, glamorous. Oh, that man do tolerate. And do tolerate. Combonere ni do not tolerate that. Eh? Okay. Combonere ni pane no ship. Pane no. Me. Double. The captain's also there. That box. Tonica. What are you? Oh. Alright, see how knows what she. What is on to room for a renew? Bravo. You won't know. Okay. Yoga. Go and get me water. Look to the right. And okay, be fast. Now put the and what? Unato, what's in my eyes? Okay. Yeah. Take your time. Take your time. Vai. Tatindiro zvokudze kuti kutamba kubaruke. Tamba wamboisa kubaruke. Ndafuna kudzokera kumusha. Vai. Zvakasangana nazvo zvanyanya for a short period of time. Saka ndibona zvakasa ichazvikwanisa. Kana ndaona hangu chikamu chacho chadarika. Ndogona kuzodzoka hangu kana muchindida. Kuzvouya sei naye vai? You know what? I go through a lot panapa. Saka paunenge utoripo. Mubatsiri wangu vai. Usaende. Kuchii? Asi pane zvandakakutadzira. Aiwa kana I'm serious. Ndakukuudza vai mari yandakazoiwana. Ndakazoiwana kamari yayo. Kana zviri zvaita toenda. Wazoiwana mari yayo? Sorry. Kuenda zvazvofamba sei? Asi vamukuru havasi vangatore. Vai, zvikuitika papa napa. Mari ndakaenda ndikanoitsvaga ndikaishaya. From side ndakazongana yapa pamusoro peairport.
Like I said before, so I wonder should we take up unozandika kuona soga mwana wangu mavita sei baba mkuru mazono zvavankori vari very abusive andinamfara unodzeka udziva dzokere kwavafamba tikashunguru mungashungurudzwa nemunhu akayamba nei kana kudzai musoya kuti enda kwacho vai ndikuchikanje chivanhu chizaikumaporisa ngativasungise kana ndotopekedzwa ndinotopekedza inopresa ripoti kuti tivasungisa handitika imi presa ripoti amungajairirwe nemurume muri pamba penyu tivasungisa ari anda yorufu nimwe ndemubadarendi motoshungurudzwa washungurudza tese apo wotoda kuenda deusipo dendaipona nemadvaisa afanana neyafaaiwa iwayo tikana muchitoda ngatipresei sizikewo tau kana keri naiwe tembire simba unovhotera nemunhu ari padroyi vanotopera simba kuita seti chambira kutau musha kwafiwa tembire kani bokuwasha here aiwa kanza ubaza naiwe fine naita sisi wangu sisi makatipfekerezve pasitori nani panezva mama kupfeka paya muri kukapa beauty tototienda iwewe kasisi wakupfeka semunhu akakwana kutange mbuya kutange chembere kudaro ndakuigira nyaya yakanaka chipo chochi itsamba zvinhu zviri kundiwa naana havana vhura aiwa ko pabasa pako pasingasviko pakaita seko vanhu vanongouya kumabasa kuzoona hama dzavo auya mumwe munhu bheti hanzvadzi yako nendiyo ungabvoita kudamwana wamai handina kuti hanzi dai asauya saka asi nyama dzangu nezviri kuitika dai atotaura zvinaaita aiwa vatano kwaiwa mhanyira mbuya sei ndovega vari kuhere kumusha wadi kutsvaga varengaisisi hakuna kana zvinhu nhaiwe pai iri siri grosari iri rakanyorwa apa mbuya zvinhu zviri kudiwa nambuya kumusha ndozvavanyora nemapiritsi vanyora mapiritsi ebp kuti apera handiti kutodiwa chibage shamwari fai nekutsva kwakaita kwanga kwakadzaka kufai kana kuno kusheko kuharara hatina kurima kana yangu neakarima payadi chepo ndoiwana kupi kwadi ungofona usingauye kuno mari yamukutumira ishoma shoma makatumira ka150 iwe ishoma indakatumira 150 kakapera kuti ndakatumira 150 yakaenda kusquareti yese iwewe unadzidza kushanda yakaenda kusquareti yese urandizose zvamakuita izvi manje izvi aiwa totanga auya ndine stress asida zvekuvhiringwa vana vavatenda ungatori ndakatumira mari shoma watori ndakatumira mari shoma unozoti 150 ndandaishandira wandirongedzera ndiri mwana mukomana mumusha asi mari yenyu ishoma ndozvandinotaura chishandawo chipedzera naye alright regai nimbonyarara asi chimbonyatsondiudza asi pane zvimwe zviri kunetsa kana kuti grocery ndori kuita kuti ukwenye kudai beauty vanhu vanoti avo kuharara kugariki asi vanhu masimba masimba sure waonere CCV kusimba kwavaita kuita zvimatama newewo atosimba kundidarika newewo kaniti asi tichakuziva here imi izvi zvimatama izvizvi wanga wapera kapaya uchirwara kumusha zvasiyana yachimbotara panze 2 minutes usati beauty kujaro ndozvana ndichiti pinda uone mwenzi ndoda kuintroduction mese makagara wafunza varume panapa aiwa kusangonita
dzokera makunza varume pano. Asi kuti ihanzvadzi yavhai. Ndozvandatipinda ndikupe introduction. Avingi hanzvadzi yavhai wacho. Handisi panapa pana vhai. Auye kuona brother sister yake. Saka namuona kanga achinda. Haana kuonana here? Kutongosvika nekudzokera. Ihama yangu iyi. Like zvandakangokudza vhai ihama yangu. Hama dzese dzavhai ihama dzangu. Saka handichavhisitirwa, ndichashanyirwa. You know, I don't like surprises. I don't like surprises at all. Handichamona vhai wacho. Ngachienda ka. Handisi kuziva kuti ari kuenda rini. Ane zvaatofambira handisi kuziva kuti achazvipira. Saka tina madays ari panapa.